paka. Mapindira papi. Harare. Mbare. Harare. Okay. Harare CBD. Muri ya Zimbabwe. Kune vatakasangana mukati medhorobha nezuro masikati. Mune imwe building ine room hombe ine vanhu vanokwana kuita vanomwe kana kuti 7 vanoshandira ipapo. Asi nzira dzinoshandira vanhu ava inzira dzekuti izvo iwewe patable yako une zvaunoita. Okay. Mumwe nomwanda zvaunoita. Asi munzvimbo umu vanhu varumo vanoshanda vachiita kurenda. Asi vachirenda kudaro mumwe nomwe ane zvake zvaanoita. Iwe ukapinda imomo unoona pauri da kuenda ndipapi. Okay. Uye zvichienderana nekuti unoda kunoitei. Nguva yelunch masikati yekuti kubva na 1 kunosvika na 2 vanhu vakabuda vachienda kulunch. Asi kuenda kwavaita kulunch hapana nguva yakasara mushop umu musina munhu. Vamwe vaibuda vamwe vachidzoka. Kombobuda vatatu vaviri vodzoka vamwe vari parodi. Nguva yakabuda mumwe mukadzi ane zvaanoita patepu yake. Achidzoka akadzoka muine vanhu 4 iye ndiye anga ari wechi5 kuita vati vamwe 2 vanga vari panze. Akatopinda umu pasaidi pake pakatogara munhu akuita basa rake. Asi angabva kulunch atotenga chikafu chake akachisa pasaidi. Kuita kuti akanotenga chikafu achindinodyira kubasa. Vamwe vaitodyawo vari panzvimbo pavo. Akunosvika patable pake kuti akudonza chiya kuti agare ndokuwana paine Katsoko. Katsoko kadoti rakaratidza kuti itsoko hombe kanozori kamwana asi kakugona kumhanya nokuita zvinhu zvakere. Ndokuti maiwe chichi vakingi varimo vakazama kuvhunduka kuti kochii kureva kuti vanga vasingatozivi kuti pacheya yemunhu pane tsoko. Tsoko yanga iri pacheya. But zvakanetsa musikana kuti munorevera kuti vanhu 4 vari munomu hamuna kuona tsoko iyi. Uyezve madhoya akavhurika kuti rino mwana shada ari padhuze kuchi nekuto. Vanhu vanga varimo vese vakati tsoko tinamboiona izvo. Kusvikira vamwe vadzoka vakwena 7 vese ndiye tsoko. Umakati no kana mune tsoko andogari mwenda kuda panze. Vabuda panze. Ndokufonera muridzi weshop. Muridzi weshop haana business around building ichi. Chake atotora mari dzemaroja. Anorendesa. Saka mati kudira tatikuzise ndo zvatiri kuona muno. So pakaitika nyaya iyi dzangu pfungwa ndakadziona nekuti pakaita 1 asina kuvanza. Akati matinogara nematinoshanda building ino haisi yedu ndenyu. Hatikwanisi kurwisa kana kuuraya chinhu ichi tisataudza muridzi webuilding zvisinei kuti amushandire munhu. Pese paiitika drama iyi Tsoko anga ari pai. Baba Pati mira ndikuze Tsoko akakatogara zvaitaurwa naye vanhu akaignowa. Hapana chainzwa kana kuvhunduka kuti pane vanhu nevamwe vakazobva panze mushure mekunge zvakutaurika. Munoziva mudhorobha vakangoita wanataura panze kuti ndozvirume vatobugada vakati no isu. But nyaya iri kunetsa mukoma KB zvikanye muridzi webuilding danai bhosho ndokubva ndaenda pakadanwa bhosho. Muridzi webuilding ataura mashoko achiti mashoko ane matendere chikonzero aitaurwa nemuridzi kunyange vanhu vakatenderera. Mangwana ungazunzwa kunzi izvo chi Tsoko iyi mubuilding mundimangu vari kushandamo handiziri nini. Chandiri kugeza maoko ndechekuti zvoda kuitwa patsoko iyi ngazviitwe. Asi zviri apa changu building Tsoko haisi yangu nokuti mashoko akubuda vanhu. Baba Isabel, mungakwanise here kudoma kutaurira Zimbabwe roads right anowanikwa building waindire kubvunza kuti dzimwe nguva Tsoko building iyi iri padhuze nemiti. Nhasi ndasvika ipapo ndizviko zvinhu zvinoda kuti titsvake. Kana muti kuti tiutsvage unonesa uyezve building yedu haizi pasi iri pamudenga. Mungaziva here maroads tomborova area of view timboona kuti ipapo hapana here miti iri padhuze pamwe Katsoko kakangobva kamumuti since room iri mudenga kachibva kadonha nepawindo. Pinde zvenyu muna Robert Mugabe. Papa Pati right notikodzi. Aiwa tinodaka kuti tibatsire even matereri. Papa Pati hapana muti. Hapana muti. Tinenge takudungidza munhu.
building aramba kuti hana chokuita. Aiwa akaramba izvo akati zvese zikunyangwe pazonzwika ndokusaka ndauya nokuti ndationa makundidana kwavaita inyaya yekuti building ndeyangu dzimweni dzenguva papo zvine chokuita nemudhuri saka vatya kana kukabata kana kuita sei. Asi zvandasvika inini hongu ndiri kutonzwa vamwe vari kutaura vachiti vari kudarika nerodi haazimuridzi here. No, inini handizimuridzi nokuti zvokushedzwa ndagara chiziva ndiri kushedzwa but ndatoti svika ndiripo ichi haisi changu. Kana pane vanoda kuuraya izvezvi ngavaurai. Kunosvika 4 nguva dzekuti vanhu vakuda kuchaisa vanhu vachibva vati guys tine zvinhu zviri zviri muno tiri kuvhara here madhozi tichisiya tsoko iri mukati. Muridzi weshopu anoti iye ane zvinhu nestafu iri mukati ndimi onai zvokuita vakomana. So ndo pakazama kuti vamwe vainzi pane chatinoona here chinenge danda kana broom rekuti tikachisvitsa pane tsoko inogona kubatirira pachi ipapo toisimudza toina naye pai panze tsoko anga achiramba airamba kubuda tsoko aingoramba zvakakabatira ari pachi chaigona kuita kutendera kuti ambotarisa uku wambotarisa uku kana kutopa gotsi kune vanhu. But chandakazogona kuita ndechekuti inini ko inu mukushanda muno mukamira sei zvikanzi mukushanda kwakaitwa umu muridzi webuilding ane vana vake vanouya vachizotarisa kuti muri kushandwa sei, mune munhu asingabhadhara here, munoshandwa nenguva here. Kune mukadzi anga ari mushopu umu aibhadhara nenguva anga asina problem uyezve pavanhu vaishanda umu vese anga atori ne3 years achishanda ari umu. Asi mukadzi uyu akavingwa nemwana womuridzi webusiness ukanzi izvo no mashandiro kuti arisi right ndakanganisa here hapana pane chi but notice asi kana muchikwanisa kubudisa zvinhu zvenyu budisai mangwana. Ndobva toburitswa mukadzi uyu akaona paine tsoko ndiye akapinda imomo ende mai avari kunzi vakadzoka mangwana achona vakanzi munomu ndabvisirwei ndozvoda kuza handina kuzokomulana undasei uyezve kubva kwandaita nditori nemadays mamwe andanga ndabhadhara rent akabvanze rende yenyu munodzovererwa ndobva tobvisirwa imwe mari but mari yakabvisirwa yanga iri 3 days mwedzi unochita sei uchitanga ende mari aiti mari yamuri kundibvisira mari kaunda pa 3 days zvakafanira kuti mafanira kundidzorera mari yangu yese yandakabhadhira chi rent zvakafanira kuti handira kushanda achibva tobvisirwa mari ende muridzi weshop uyu akatozozviziva nezuro achisvika kuti ndezvimwe zvinhu zvakaita sei zvakaitika but akaita zvinhu zvemwana wani mwana wake but vanhu vaiti munhu akabva umu hatizivi kuti kutsamwa iri kaunda sei inyaya dzanga dzakungobatwa dzichisangana asi tsoko patakabva inini mukoma KB past 5 tsoko yanga irimo handisati ndinadzwa izvi kuti tsoko achirimo here kana kuti vaita imwe nzira kana kuti vari kushanda vane macheya asina tsoko vari kushanda tsoko arimo. Ndichazokuudzai masikati nokuti ndinosvikana nokuti vaikufanira kungozivisa mapurisa wofonera vezimpax. Ishoko rakatoitika iroro ndakarinzwa rakutotaura kuti ndezvimwe zvinhu zvinoda sei kuita vanhu vachitonzi hamufaniri kuita sei kubata kana kuuraya chinhu ichi nokuti katori nemutemo wakene wakainda kokuti pane vanofanira kuona nezvakapuka aka. Yes, vedare muri kuti kudini kuvaterere manyama kubudikidza kane icho chemudhorobha reHarare chetsoko akawanikwa ari muhofisi akagara pacheya. Ndakaita nezuro mukoma KB but ndasangana nayo pana pamessage panapa kuti ndizoifunga umwe munhu achiti ndiri kunzwa KB ari kufarira new studio. So ari kufarira studio haazooni here pacheya pake. Kwena zvinhu zvakadaro proud shoniwa pashurugwe kanyema nabhozvo sekumhangura icho chakungoda maspiritual spectacles tione kuti akaviga chipfeko ndiani. Tinotenda 25 minutes past 11 mutambo wanga uchitambwa wecricket Harare Sports Club pakatika pamachevrons eZimbabwe neIreland wambomiswa nekuda kwekuti kunze kuri kunaya izvo zvikutora kunoko kuri kunaya kamvura saka mutambo wambomiswa. Regai katipinde muchitoro nevasawira vedu veH Solutions ndina baba kwaramba uko vanotengesa maincubators emhando yepamusoro muchina unotsotsonya